Aiwa, nchida kutenda mure Zimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paCNTV basa richienda mberi. Nchida kutenda zvakanyanya nekuda kwekuramba muchitsigira zvirongwa zvedu zvese zvatinoisa paYouTube nepaFacebook. Nchida kukurudzira kuti kana wanga usati wasubscribe on our YouTube channel, chisubscribe tena on your notification bell kuitira kuti every time patino upload ama videos you'll be notified. Also musakanganwe kampani yedu yatinofamba nayo, kampani inotigadzira suspension yemotokari yeFit and Go, kuti mumoto moto mamutare irimo zvakare. Ine sister kampani yayo inonzi suspension express inowanikwa kumasvingo zvakare nekukobla waya nete. Aiwa, tichida kungotenda vasaura vedu yeFit and Go vanomira nesu nguva dzose. Aiwa, kuno kunhasi ndiri munyika yamambo vanonzi Mambo Mutasa. Kuno kumaNickerland. Aiwa, tiri munomo munonzi muGrange. Aiwa, pari zvino ndagara nevakuru venharaunda inoi. Vandoda kuti tinge tiri tinokurukura timbonzwa kuti zvakamirawo sei munharaunda ino, uyezve tichikurukura dzepasi chigare nechimanje manje handiti. Baba makadii zvenyu? Tipo makadii vakuru. Tinofara. Kwakadiwo kuno? Kuno kuchakanaka chaizvo. Handiti zvamuri kungoona kuno kwakanaka. Aiwa, tinotenda zvakanyanya. Tichida kutendai nekuti gamuchirawo kwamatita muno mumusha menyu. Aiwa, hazvitendwi baizvo. Titende. Alright, chekutanga mure Zimbabwe vangada kutanga kuziva kuti baba vandiri kutaura nawo munombonzani uyezve munomu munharaunda muri ani? Okay, ndinoitwa baba Sauramba. Baba Sauramba, ndiri muno Premier West Village. Ndakamirira sasabhuku. Ndini sabhuku wacho muno Premier West. Alright. Yebo. Aiwa, tinotenda. So ndofunga matozvoona kuti hatisi kutaura nemunhu nje, tiri kutaura nevakuru sabhuku venzvimbo ino, kureva kuti vane vanhu vakawanda vari mubhuku ravo. So aiwa, gara ipapo munatsozvinzwira timbopakurirwa mazwi makuru nemazwi euchenjeri kubva kuvakuru venzvimbo ino. So nzvimbo inoiyi kubva panapa kupinda mamutare pangaite distance yakakura sei? Kufa pano kusvika mamutare tinotarisira 21 kilometers. 21 kureva kuti titori mamutare kamu. Titori mamutare zvekuti tinototi kana tafunga chingwa nambuya Sauramba. Kutongofonerawo komana wemushikashika kuti nditsvagirewo nofure chingwa apo. Uye narotosvika pana parichipisa. Alright, saka ndimo chaimo. Aiwa, muno mutiri mutaun, aiwa mutaun. Aiwa, tinotenda. Tichitarisawo nharaunda menyu tinonzwisa kuti mune vana vakawanda vechidiki vanozotiwo pamwe wapedza zvikoro vanobuda voenda kune dzimwe nzvimbo kungari Joni vamumiri kwemakungwa chaiko. Pari kupota vachirangarirawo here kumba kana kuti ipapo ichallenji vana ava menyu kuti takazvitiri kuvaendesa kuchikoro. Alright. Chatakavaendesera kuchikoro tinochishayiwa. Unenge aenda vabva aenda. Hei. Kwaenda imbwa. Ndokuenda kamuchose. Vashoma vari kudzoka vachizorangarira vabereki. Hei. Vashoma stereki vazhinji vakaenda ikoko. Ana Joni uko ngatimbotaure padhuze apa. Akangoyambuka Limpopo chete. Zvatopera. Pfungwa dzekuZimbabwe dzabva dzabuda musoro make. So ndio dambudziko ratiri kusangana naro. Vabereki isusu kunyanya kuno kumamisha tichitarisira kuti vana vapote vachizotiwo kwapo nepapo. Kune mamwe maprojects anotoitwa kana vana vari kunzi uko vachiitira mavillage mavanenge vakabva. So ifaindi kuti kana achinge atongoenda vaenda akatozongorangarirawo mai vake paanouya ipapo. Zvavharana. Saka risi kuita dambudziko here tichitarisa kuti muno ndo imimi semukuru muno havasi here vari kuzouya especially tichitarisa nekunaya kwakaita mvura gore rino havasi kuuya vachichema here kwamuri sasabhuku kuti nzara zvino? Ndiro rimwe dambudziko guru iro rero. Isu hatingazovasiyi vachifa nenzara. Tinotovabatsira. Tiri kusangana nematambudziko iwayo chaizvo ekuti munhu unenge aine vana vake munotoziva kuti vana vacho vakabudirira but unouya achitaura kuti ndine mazuva mairi ndisingatyi. Saka isusu manje kuti tizovaregedze vachifa nenzara hazvizoiti zvakanaka. Munhu kana wauitwa mutungamiri wakadaro waita baba murikafa nenzara mumusha baba ndiye unoshorwa. Satisida kuedza kuvharidzira izvozvo kuti zviti zvakanaka.
zviite zvakanaka. Tisingatarisi zvekuti une vana vari kunze uko. Aiwa, tinovabatsira matambudziko atinawo. Tinawo zvishuwa. Handiti. Tichitarisa zvakare tsika nemagariro edu unhu hwevana. Kare tinozva vana vaisichifamba zvatotarisa kana pawanano chaipo chaipo. Waiti munhu pane nguva yekuti munhu aiti kana ndakuda kuroora ndinoenda kumaruzevha ndonowana musikana wangu akanaka ndobva ndamuroora ikoko. But mazuva ano zviri kuratidza kuti zvanguva kwese kuti kudhorobha kwachona kutauni munoiona usei nyaya yemungaadhiresa muchitoro kudi nyaya yewanano kuti angu wamatsotsi kwese kwese mutaundi nekuruzevha kwacho no. Izvezvo idambudziko ringori nyika yese maonero andinozvita kuti pane patinombogara sevatungamiri tichitaura zviri kuitika mumisha utongoona kuti matambudziko atinawo vana vaakurasa chivanhu chedu sepamataura panyaya dzekuroorana idzi isu tichikura kunzwa kuti munhu watizira ndakatozvizwa ndati wako kusekendari kuma85 uku but kumashure kwese uku tatisingazvizivi isu sevana vadiki maitoshevedzwa papauya muroorapo vanhu vachindopururudzira sorry so mazuva ano haa zvazvishoma haa unongonzwa kuti watizira umwe unotosiya kuzorekedza chikoro watizira mukomana amboona kuti chikari chivanhu chedu chaichocho haa chiri kurasa chaakurasika haa takatorasa nokuti zvezvo takuita mazuva ano kanonyatsa kuona kuti zvechokwadi hatisina chivanhu. Dambudziko ringava rirei riri kukusakisa imi semaonero enyu riri kunyanyosakisa kuti zviite sezvinongomwashuka mwashuka kudaizvi especially imi muri kuona kuti madivorce rates ndisingazivo hangu kuti kunoko maruwa kuti zvakamira sei kuti madivorce vanhu vari kurambana tingati vari kunyanyisa kurambanawo futi nekumaruzevhere kana kuti iya zviri kudaro asi mareserva ndinoona zviri zvishoma semuno muvillage muno hamo ngatidi kubata mamavillages handisati ndamboita kesi yakadaro asi yekuti vanhu vari kunetsana mumba nenyaya yekuti zvakaringana zvisi kuwanika hayo haisi kupera ndo zviri kumanikidza varume vazhinji kuti vaende kumakomba uku kundokorokosa chikonzero chekuti kuchawirana nemudzimai mumba hapasina nyaya yekuti mumba munenge muine nzara so ndikuona kuti ndo nyaya iri inya kukonzeresa kuti dzimba dzizosheka hadzo asi muno mangu handina hangu dambudziko revakatorwakatosiyana asi kuti vanongonetsana vachinetsana tichivagadzisa tichingovambiridza vambiridza varimo mudzimai mumba Alright. Kune vakakutarisa izvezvi advice yamungada kupa kumhuri yezimbabwe shoko renyu guru ramungati aiwa iri ndo shoko randoda kundisirawo mhuri yezimbabwe Alright. Kumhuri yezimbabwe ndingada kuipa shoko rekuti vabereki ndo vanichatanga navo ngatidzidzisei vana vedu chivanhu chedu kwete kuvadzidzisa chirungu ezifuri kuengland iwo uri muzimbabwe Alright. Ndo pekutanga ipo vabereki ngavadzidzise vana vavo chivanhu ivo vabereki vacho ngavaitewo chivanhu ndinoda kupa muenzaniso mukapinda mutaundi kuti halo mudhara halo mudhara but kana kuri chiri chivanhu mamuka sei baba makadii baba saka zvisi zvakusina pende kana mumuroora unokwanisa kutoya unokwasakamira chivanhu chiri kurasika icho nenyaya yedzidziso dzidziso inobva kuvabereki tinoendesa mwana kuchikoro kuti awane dzidziso kana adzidza ndopaanozoita mabasa anoshamisira nechikonzero chekuti wakadzidza so isu vabereki ijuti redu kuti tidzidzise vana vakure vaine chivanhu chedu mukazvitarisa nepamakore atinawo izvizvi ndiri kutaura kuti chivanhu chiri kutoramba chichidonha asi dai zvaibvira zvaigoneka tasimba sevabereki izvo sekutaura kwandiri kuita izvizvi zvinokwanisa kuvabatsirawo kumberi uku asi ndo nyaya yandiri kuona ingoripo yekuti vabereki ngatibatsiranei nevana vedu avo vana vacho ndasvikawo kuvana havasi kuteerera unovaudza vanenge vachikuti ndezvekare so nyaya iripo ndeyekungotika semhuri yezimbabwe ngatibatsiranei
ngatise vana vedu pedyo padhuze nepadhuze vazokurawo waenda kumabasa vanongoenda vaine chiwanhu ichocho kana akazoitawo mhuri yake inovakika iine chiwanhu ichocho. Aiyo, ndofunga shoko guru marinzwa kuti hanzi tisarase chivanhu chedu, ngatidzokerei pachivanhu chedu chekugona uka kana kuti zvichinotangira pakukwazisa chaipo chaipo. Hatichakwazisa chiti mudhara muri sei. Aiyo, unotowo makadiwo baba uchiratidzawo hunhu. Aiyo, maita basa sabhuku nekukurukura kwamaita nesu. Tinokutendai chokwadi. So from Ango Center wakasununguka kunyora comment section kuti unofungeiwo nezvenyaya dzatakurukura panapa nasabhuku vedu. Tichiti much love and God bless.